Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Zvakaitikawo ndezvekudai so. Mushure mekunge hanzvadzi yangu yashaika, takazama kuti tinge tichimuviga, asi paingoitika handizivi kuti idrama kana kuti chii chaimboitika, but marope awo ataishandisa kuti tinge tichizodzikisa coffin aingodambuka, but iro coffin racho raisazowiramo muguva. Coffin rehanzvadzi yangu raingoramba riri mumhepo. Ameno zvaingoitika so taizotongokaruka tatoona kutoti maropes aya awo atinenge tichida kushandisa anenge atowiramo muguva, asi iro coffin rinenge ringori mumhepo. Mukomanashe, hanzvadzi yangu uyo wandichati weli akamboita mari kani, and aiti when money speaks, money will speak and all the poor people will remain quiet. Ndo zvaaitiudza izvozvo, uye zvekare kana mumhuri mukawana anenge abudirira akashoma kuti vanhu munge muchizobvunza kuti ko mari yako iwewe wakaiwana sei, business rauri kuita ibusiness rei. Saka hanzvadzi yangu Wellington akaenda kuSouth Africa, mainge muri mugore ra2008 paakaenda kuSouth Africa. All of a sudden mukomana akadzoka zvake mugore ra2011. Mukoma zvinoitika kunzouko zvakaoma. 3 years idzodzo dzaakaenda kuSouth Africa dzainge dzisitombori 3 years, because akatomboshoterwa nemari ari munzira achienda kuSouth Africa. Mukomana akatombogara hake muBeit Bridge, saka hakuna anonyatsokuziva kuti kuSouth Africa kwacho ikoko akaendako rini, but dzimwe shamwari dzake dzakati iye weli akaendako kuSouth Africa mugore ra2009. Saka paakazodzoka akauya ainge aine imwe benzi yainge iri yeblack yainge yakanaka. Mukomanashi aita sekunge muAmerican, ainge akapfeka hembe dziya dzemaniga aine mazinecklace, but zvimwe zvacho zvainge zvichityisa. But mari yakauya nayo mukoma ndainge ndisati ndakambogara ndakaona mari yakawanda kudaro. Saka akatiudza kuti kuSouth Africa uko ainge ava kuita zvelogistics, asi haana kana proof iyo yaakambotiratidza kuti ainge aine truck kuSouth Africa. The day that he came back home, mukomanashi akatanga kurasa mari pagedhi. Ainge ari ma200 awo ainge achirasa pagedhi, sezviya zvinoita maNigerian ndozvaainge achiita. Akabva ati taifanira kuti tinge tichinhonga mari. Mukomanashi takanhonga mari, but maybe zvainge zvichitoshurirawo kufa kwake. Izvi akazviita huri usiku, vamwewo vavakidzani havana kukwanisa kuzviziva kuti ndo zvaainge achiita achirasa mari pagedhi, because akatidaidza akasiya motikari yake kugedhi ndokubva ati huyai tose tikabva tabuda panze. Takati tichida kuita noise tichiti mukoma weli, mukoma weli. Akabva ati nyararai, handidi kuti vanhu vange vachizviziva zvichembere zvemuno muvillage zvinokwanisa kuzotondiroya ndikazotofa zvangu zvikandidya, because isu vamwe tava nestake iri fresh. Ainge achitaura achitaka kudada kana amai pavakamuhaga vachichema vachiti mwanangu weli wadzoka. Akatoramba akatongonyarara zvake, ndokubva achizoti huyai kuno. Takabva tachizoenda kugedhi, ndokubva achizoburitsa chimwe chibhegi chaainge ainacho chainge chakazara nemari. Aingotora ma200 achingorasa mari. Takanhonga mari ipapo mukoma. Kana murume wangu akatoshaya nyadzi dzekuti ndiri mukwasha, ainge atoriwo busy kudhumana naambuya achinhongerera mari, because zvinhu zvainge zvakaoma. Mukoma vakatongouya, takatongoomerwawo neupenyu. Takazoti zvino tagara mukicheni, baba vangu vakatanga kuchema mushure mekunge
mukoma vazopa amai mari. Vakapa amai 20,000 hard cash. Apa baba vainge vachingoti musoja wangu adzoka akatibatirawo mari. Mwari makanaka. But pane zvimwe zvakataurwa naWelly zvandisina kunzwisisa. Akangoti mari yandiinayo yakawanda kwazvo. You know it is going to take you 2 days like it took us 2 days to count the money. Takabva tamubvunza kuti kasi mava nemukadzi here kuJoni? Why muri kuti zvakakutorerai mazuva 2 kuti munge muchizoverenga mari iyo yamainge muchida kuuya nayo? Makaiverenga nani? He just smiled ndokubva angoramba zvake akanyarara. Takaramba tichingomubvunza kuti kasi kwava nemuroora here? Makaroora muSouth African here? He smiled ndokubva angoti no, umwe murume uyo wandinonamata naye ndiye akandibatsira kuverenga mari. Saka mangwana acho makuseni takamuka tiri busy kani apa nekufara. Saka akabva achizotiudza kuti ainge achida kutenga prazi nemari yainge ainayo. Taitozviona tatova vana muzvina prazi, tava kugara kuprazi kuya kana murume wangu akabva atonzi ange achidrafta pasi business deal because ainge ari accountant but ainge achingotsvaka basa achirishaya. Akanzi Tsano, nyorai zvose zvinodiwa paprazi. Imimi ndimi muchaita manager wepaprazi pangu. Ndoda kuti mugarepo paprazi ipapo muchichengeta hanzvadzi yangu nevazukuru vangu. Tikabva tatonzi tinge tichinyora zvatainge tichida. Akabva ati ndoda kuenda kuDubai. Kuti aimboiziva here kuti kune nyika inonzi Dubai? Hanzi ndikaenda kuDubai ndoda kuenda kunotenga bhazi rangu remakopolo. Ndobva ndatanga kuita sezvinoita vana Mantaza nana Munhenjwa, ndobva ndaisa pacross border. Aiwa kani tichaita mari iro gore rino. So we thought kuti he was joking. Mukomanashe vainge vaine mari muwallet, vaiva nemari yavainge vasingatombozivi kuti imari. Mumotikari macho vamwe vazukuru vakanzi vange vachigeza motikari. Apa pamba paitikana pakasvika vanga vari vana vevavakidzani. Vaibva vanzi, imi vana Bhoki ibvai pano, vana Malala Pipe muri kuda kukorera pano, dzokerai kwenyu kunzara. Saka takazomubvunza kuti Malala Pipe zvainge zvichimboreva kuti kudii. Akabva ati kuSouth Africa uko kwainge kuine mamwe mastreet kid. Saka mastreet kid awa aiwanzokurara mumazi drainage ikoko kuJoburg. Saka vainge vachinzi Malala Pipe nekuti vanenge vachirara mune mazi concrete pipe acho iwawo emadrainage. Saka aigara achingovatuka vana vevavakidzani achiti ibvai pano vana Malala Pipe. Mukomanashi umwe muzukuru akatongoba $8,000 akabva atiza. Haana kana kumbogara, akaita basa nazvo. Akati ishoma mari iyo yaandibira. Then akabva achizoti taifanira kuti tinge tichizoisa tombstone paguva revamwe vatete. Vatete ava vakashayika apo paainge akaenda kuSouth Africa. So takatadza kana kumuzivisa sezvo kana foni ainge asina, plus paaiva kuSouth Africa tainge tisingatokwanise zvekare kutaura naye. Saka akabva ati ndiri kuda kunyatsokuchema vatete vangu. Baba ndivo vakazoramba vakabva vati ishura rakaita sei rauri kuda kuti unge uchizoita muno muvillage, because aiti ndikuda kuti tinge tichizoita sort of like a celebration yekuti tino pretenda as if vatete vafa nhasi, totodriver totoenda kumochwari ndonobhadhara mari kumochwari, toita sekunge tiri kutoisa chitunha chavatete mumochwari, todzoka kuno togara. Vanhu vekumochwari sezvo ndinenge ndavabhadhara vanenge vachitofanira kutoti vange vachiita sekunge vari kutogadzira chitunha chavatete. Ndotenga coffin, tozoenda tonotora coffin riya rinenge risina chitunha chavatete. Akati tinoisa zai. Baba vakati hakuna zvinhu zvakadaro kuti tinganzi tinoita zvinhu zvakadaro nekuzoisa zai mucoffin. Hanzi tobva tachizoviga coffin iroro riine zai mukati. Vakati ko vanhu vanozoti kudii?
So that night apo paakataura nyaya yacho iyoyo, then baba vachizoti no, tinongoisa tombstone. Amai vangu vakabva vachizorota hope. Vakati vakarota hope, vakabva vachizoona Weli ainge akamira pamberi pealtar, but altar iyi yairatidza kuti yainge iri mumba iyo yaainge achigara kuSouth Africa. Altar yacho iyoyo vakati kana table yacho yainge yakagadzirwa nemabhonzo, avakaona kuti ainge ari mabhonzo emunhu, uye zvekare murumu imomo vakashamisika nekuti vakaona kuti mainge muine mombe iyi yainge ichikuma. Then ndokubva mombe iyoyo yazovaudza amai kuti Wellington mari yake imari yeropa, Wellington akandiuraya. Mombe iya ikabva yachizoshanduka, hanzi ikabva yaita musikana uya ndokubva achizonyangarika. Then mangwana acho makuseni amai vakandiudza, ndikati mama chingosiyanai nazvo, but ndo vakazotomutsamwisa iye Weli, because ipapo tainge tatova nemazuva tichingoverenga mari iyo yaainge akauya nayo. Saka takati takagara mukomanachi, mari iyi zvataiita taiwaridza mazambia mushure mekunge tapedza kudya. Apa paidyiwa mukoma, tobva tachizovhara dhoo remukicheni, tobva tatanga kuverenga mari iyoyo. Takaiverenga zuva rekutanga, zuva renumber 2 hatina kukwanisa kuzoipedzisa sezvo pamba painge pava kungosvika vanhu vakasiyana-siyana. Saka musi wacho iwoyo paaiti tikufanira kuti tinge tichipedza kuverenga mari iyi ndikwanise kunotenga prazi rangu, nekuti zvinhu zvangu South Africa totoudzwa kutoti matraka angu haachafambi zvakanaka because inini handipo. Then ndokubva tachizoti tichiverenga mari mukoma umwe noumwe achiisa pachitutu chake. Amai ndobva vakabva vazoti Wellington mwanangu, mari iyi kai inorovesa nehana, wakaiwana kupi? Mari iyi kai iri kundirovesa nehana. Ndeyani mari iyi? Kazi une munhu wawakabira here? But iye akabva achizotsamwa, akabva ati yeye muri kunyanya kuda kundibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Zvikazoti that was the last day that we saw him. Akabva angobuda mukoma, akatora mari yake, akabva atongodriva motikari yake akaenda. Then mainge muri muna 2012 a call came from Johannesburg. Kwainge kuine umwe mukadzi uyu weko kuSouth Africa ikoko aitotaura chirudzi chake tainge tisingakwanise kunzwanana naye. Saka akazotanga kutaura nechirungu, akabva ati your brother has collapsed. Ndini ndainge ndotaura naye pafoni zvino. Akabva ati angodona, mushure mekunge adona ndokubva ropa rachizotanga kubuda mumhuno uye zvekare nemunzeve. Akati he is gone just like that, akafa before his 30th birthday. We did not understand kuti what was happening because paakadzoka kuZimbabwe wainyatsokuona kuti munhu uyu ari kurakidza kuti ari kudya achiguta. He was very healthy uye zvekare ainge agadzira Facebook. Paakatodzoka ndiye akatotiudza kuti kune imwe inonzi Facebook. Makore acho ekwayo vanhu vazhinji vainge vasati vaiziva, ende pamapikicha mashoma awo aakatiratidza takaona kuti zvechokwadi ainge aine mari. Pakabva pachizotanga kuitwa mapreparation ekuti mutumbi wake unge uchizodzoswa kuZimu. Mutumbi wake wakasvikira kuHarare because wakauya nendege. Tainge totaura nevamwe varume, vamwe vacho vainge vachibva kuNigeria vachiti vainge vari mabusiness associate, ndo vamwe vakauya nemutumbi wake. Taitotarisira kutoti vachazouya kwedu kuChiredzi, but havana, vakazongogumirawo muHarare. Ipapo patainge titori parufu rwake vainge vari kuVictoria Falls, ndo zvavakatiudza kuti
vari kudarikira vari kuda kuenda kuVictoria Falls vachazouya vachizoona apo patinenge takamuradzika, but havana kuzouya mushure mekunge vamwe vemumhuri vavafonera vakavaudza kuti kana mukangouya kuno tinokuurayai. Saka havana kuzouya kumusha, asi vakatombofonera vamwe vanamukoma vachibvunza madirection. Vanamukoma ndivo vakatoendako kuHarare vakanogamuchira mutumbi wamukoma Hweli kuairport, ndokubva vachizounzwa kumusha. Zuva rekuti mukomana tinge tichizomuradzika rakati rasvika, everything went wrong because takati tichinodzikisa kofini muguva, ndipo apo maropes paakabva azodambuka. Ende paakadambuka kudaro, kofini harina kuwiramo mugomba. Kofini iri raingoramba riri mumhepo, but zvaisamboitika kwenguva yakareba, maybe just 1 second or so, waitongoriona riri mumhepo, mobva machizoriona riripo apo pamunenge makarigadzika. Mukomana zvinhu izvi zvichiitika, waizongoona kofini razvidzosera panzvimbo apo pamunenge mari simudza muchida kuriisa mugomba. Saka takaramba tichingoedza. Musi wacho iwoyo sabhuku vakabva vachizoti nguva dzekuvigwa kwevanhu muvillage dzainge dzakwana. Ndisu uyo tikabva tachizodzokera nekofini ramukoma Hweli kumba rikagadzikwa zvekare mukicheni. Mangwana acho takamukira kumakuva tikabva tachizonokumbirira vari pasi kuti vange vachimugamuchira. Tikati zvaita painge paine vamwe amai vaizviita sekunge vanoziva stereki, ndivo vakatotitungamirira. Vainge vari vemuvillage, vakakanda bute pasi, pakatengwa zvibuku, tikabva tachizodira doro pasi, zvikanzi zvinoita. Then takabva tachizodzokera kumba, tikabva tachizonotora kofini ramukoma tikadzokera naro kuti tinge tichiriisa zvekare muguva rainge richiramba. Musi wenumber 2 raitobvuma kudzika, but raiti kana radzika kudaro raisasvika pakaperera gomba, raingogumira mumhepo, then robva rangodzoka. Ende maisariona richibhururuka, no, maingoriona ratozvigadzika paya panzvimbo apo pamunenge maritora. Zvaita sekunge mashiripiti, so zvaiitika. Maiti makatarisa mugomba muchiona kuti mugomba musisina chinhu, maizongonzwa umwe munhu ava kuti iro kofini radzokera panzvimbo. Mobva matotarisa, mobva matoona kutoti rinenge riri pamusoro pemavhu awo amunenge makaunganidza, amunenge muchida kuzoshandisa kufushira kofini racho iroro. Ndo zvakaitika. Takazoti tadzokera kumba, ndipo apo pakadaidzwa mamwe masahwira ake, vamwe vaainge achimbotamba navo asati aenda kuSouth Africa. Vakatombotaura nechitunha chake kuti kunai Hweliko wava kuzvifambisa sei, uri kubhaiza apapi nai mukomana. But pane umwe wacho akazoti madii mambotarisa mukofini kuti ko zvakamira sei. Saka vamwe vana mukoma ndo vakazoita zvivindi. Pane vamwe mukoma avo vakati vakanzwa sekunge mutumbi wake chitunha chake chainge chichiri kudziya, uye zvekare hana yake yaitorova. Ndivo vega vakangoita zvivindi zvekubata chitunha chake. Day renumber 3 mukomana zvakaitika zvekare. Vanhu vainge vava kutoti mukomana tava kutoenda kunomusiya mugomo kana kuri kunzi hasi kuda kuvigwa, because vainge vatoshata, vainge vava kutanga kunhuhwa zvino. Ndipo apo pakazodaidzwa umwe muprofita akabva kwaGutu. Muprofita uyu akauya akabva achizogadzika tsvimbo yake, akaigadzika tsvimbo yake pamusoro pekofini. Mushure mekunge agadzika tsvimbo yake, because muprofita uyu akazosvika pamba, it was somewhere I think kuma past 5 ndopa akazosvika pamba, ndokubva achizoita zvima minutes maybe 30 akagadzika tsvimbo yake pamusoro pekofini. Akabva achizoti kofini taifanira kuti tinge tichizoenda
kunoriisa mudanga. Tikaita saizvozvo, mushure mekunge ati mombe dzainge dzichifanira kutanga dzapinzwa mudanga, dzikapinzwa mudanga nevakomana, Coffin tikabva tachizoriisawo mudanga imomo. Akabva ati munhu wose zvake including vana tose taifanira kuti tinge tichizoenda kuguva uko kwaainge achiti ari kuda kunopindamo mugomba obva achizosiya tsvimbo yake yorara irimo. Akaita sekudaro ndokubva achizopa baba mbiya yainge iine mvura. Akabva ati vainge vachifanira kuti vange vachimwaya mvura mugomba, vakabva vachizopawo amai. Mushure mekunge vapedza kudaro, vakanzi vose vari vaviri vaifanira kuti vange vachibata mbiya iyoyo vobva vanwa nguva imwe chete, vaisafanira kumedza mvura yacho. Vakabva vachizoisvipiramo mugomba, vakabva vachizonzi vange vachinamata. Amai ivo vanoti mumwoyo mavo vakaita munamato wekuti weli mwanangu chibvuma kuti unge uchivigika. Takazodzokera kumba tikadarika nekudanga, taitofungidzira kuti zvimwe kuda tichawana mombe dzapaza Coffin riya, but dzainge dzakatogara dzichitoita sekunge dzainge dzisingatombooni kuti pakati pedanga painge paine Coffin rainge riripo. Saka madzibaba ava vakazotanga kuprofita, vakabva vati mangwana muchaona zvichaitika. Mangwana acho makuseni mukoma, ndipo apo vakabva vachizoti vainge vachida kuhaka mweya wavo mukoma, vobva vachizougadzika mweya iwoyo pane umwe wehukama. Saka mukoma vakazotanga kubudira pane umwe mwana wevamwe mukoma, musikana ainge achiri kuma 8-9 years. Panguva yacho iyoyo tainge tatova kumakuva. Saka akangotanga kungoti vhurai muone Coffin rangu, ko shamwari dzangu dziripi? Ndine shamwari dzangu kaini dziri kufanira kuti dzinge dzichiuya panapa. Saka tainge tisingazivi kuti shamwari dzacho ndedzipi. Apa achitaura kudaro ainge achitoseka achitoti pano pachagarwa gore rose, muchandiviga imi even after 5 years kana shamwari dzangu dzisipo. Saka one by one ainge achidoma mazita eshamwari dzake idzo dzaainge achiti haaikwanisa kuti ange achizovigwa kana vasipo. So mwana wamukoma aitosimuka obva afamba achimhoresa dzimwe shamwari dzake idzo dzaaitamba nadzo dzemuvhillage achiti uripo wena, uripo pakuvigwa kwangu. Aiwa, ndiri kuzviona but handingavigwi, vamwe vangu vasipo. Saka ipapo paainge achidanidzira mazita iwawo ekuti Chinedu, ko Chinedu aripi? Tainge tisingazivi kuti Chinedu uyu ainge achibvira shamwari yake muNigerian. Kuti tinge tichizozviziva kuti ainge achibvira maNigerian, vaya vainge vakauya vachiperekedza chitunha chake vakabva nacho kuSouth Africa. Saka akabva ati hamumuzivi, ko Obafemi aripi? Ipapo ainge ava kutoda kutorova amai. Ndipo apo umwe wemuvhillage paakazoti imi munhu uyu anenge ari kutaura vatambi vebhora vekuNigeria, ndinomuziva mhani, munhu anonzi Obafemi anotamba bhora. So ndopatakabva tachizozviziva kuti vainge vatori maNigerian. Mukomana akatanga kuseka achiumburuka muvhu, mwana wamukoma achiti ko zvamuri mabharanzi ekupedzisira hamuna kana chamunomboziva. Manje muchasakarira pano, hakurarwi nhasi. Anenge angoda kudzokera kumba ndinomurova, uye ndinomurova obva afa, ende tichavigwa musha wose gore rino munopera mose, nekuti makapusa stereki. Hamuzivi kuti shamwari dzangu dzandiri kuti dzinofanira kuti dzinge dzichiuya panapa dzitorimo muno muZimbabwe, fonerai izvezvi, vafonerei vange vachiuya panapa. Saka akabva achizotanga kuchema, achichema achiti amai kana amai, ndava kutofa ndisina kana mwana kani. Akabva ati
tarai muone kuti vaisa chii mukofini mangu. Vanhu ava vakandinyepera, tarai muone kuti vaiseiko mukofini mangu. This was after madzibaba vaya vatanga kukusha mwana wamukoma ainge achibudirwa neminamato. Ndokubva ati tarai muone kuti mukofini mangu munei. Saka patakazonotarisa mukofini, takavhunduka tikabvunzana kuti ko ndo zvainge zvagara zvirimo here mukofini. Tose tikati kwete, mainge muine mucheka mutsvuku. Mucheka uyu mukoma wakaita sekunge wakatanga wanyikwa mumafuta. Takazongomuviga ainazvo zvinhu zvake izvozvo. Ainge aine imwe necklace yaita sekunge igold ichita kunge silver, yaipenya ichichinja macolors. After that mwana ndokubva achizotanga kubudirwa zvekare, achitaura iye achiti kana vasipo, kana vakatadza kuuya pano hamungambondivige. Saka vainge votaura zvino namadzibaba vaya. Madzibaba vacho vaitova munhu vaitovawo neexperience yekutaura nemweya yevanhu vakafa, vachimunyengerera vachiti ndiudzei webhururu, uri kuda kuti unge uchivigwa sei, toita sei, nekuti shamwari dzako hadzipo, tikuedza kudzifonera hadzisi kubata mafoni. Saka akabva achizoti kuti munge muchindiviga ndiri kuda heti. Tikamubvunza kuti heti yaainge achida yainge imbori heti yakaita sei, akati ndinoda heti inopfekwa nemanigerian, varume manigerian ndo yamunofanira kuti munge muchindipfekedza iyoyo, otherwise hamungambondivigi. Munopaswera mukaparara pano, gore rose rinopera. Uye zvekare kana muchifungidzira kuti ndichaora, handimboore. Kana vakangodzokera kuSouth Africa kushrine kwedu, ndinoita chimukuyu ini, hameno zvenyu imi, kana muchizokwanisa kugara nechitunha mumba menyu kwegore rose. Saka takazotoita zvekutongotengawo zviheti zviya zvemachawa, because chaainge achida chiheti chekunigeria takazochishaya, tikabva tangotenga izvozvo zvinopfekwa nevarume vekumalawi. So mukomanashi ndo zvakaitika izvi. Mushure mekunge apfekedzewa chiheti chacho, zvakangova nyore kumuviga, kungomuviga so simple, kuita sekunge painge pasina shura rainge rakamboitika. Later on ndo patakabva tachizozviziva manje kuti paakaenda kuSouth Africa akaenda akanojoina Satanism. Mwana waamai vangu shuwa kungoenda kuSouth Africa kunojoina hake Satanism, akadzoka nemari dzake. Zvimwe kuda mari idzodzo ndo dzakamupengesa here hatitombozivi. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana muine hama dzenyu dzinenge dziri kunyika dzakaita seSouth Africa, mogara muchingonamatawo kuti mukuraramawo nemukushanda vasanyanyisa vasangana nematambudziko, nekuti zvimwe kuda ndo zvinokwanisa kuzokonzeresa kuti vange vachizopindwa nekubatwa nemweya wekuda kujoina Satanism. Amai vangu vakazorwara neBP kwenguva refu, vaiti BP apa neshuga nekuside, nekuda kwemastress ezvose izvo zvakaitika kubva mukoma pavakauya kuzimu, zvekare vachizodzokera kuSouth Africa, vachizodzoka vangova chando. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana muine nyayawo dzakamboitikawo kumafamilies ekwenyu, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Uye zvekare kana muine spiritual encounters awo amakambosangana nawo, do not hesitate to come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininowo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Mukomanashi ndakadana nawo neumwe murume mushure mekunge ndadanana nemurume iyeye apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Pandakazodzokera kuZimbabwe ndakasangana naye murume uyu. Chakandinetsa ndechekuti pafoni akandinyepera makore, ndokubva ndachizoona kuti ainge ari mudhara wechikuru. Ndakazoenda naye kumba kwake usiku hwose mukoma.
ndakangorara ndichinzwa mwana ainge achichema. Ndainzwa mwana kuchema ari pasi pembedha, ndokubva ndachizomuti, kona iweko chii chiri kuitika? Ndiri kunzwa kuti pane mwana ari kuchema pasi pembedha. Akavhunduka akati, he, wati uri kunzwa mwana ari kuchema? Hapana chandiri kumbonzwa ini. But haana kuzokwanisa kurara usiku hwose, ainge akangogara chete akanditarisa. Mangwana acho Makuseni akazoti ava kundiperekedza achienda neni kumba kwasisi vangu, but akaramba zvake kuzopinda pagate. He just drove off, but akati, ya, Mwari vako vanokuda iwewe. Ndokubva aseka. He rolled down the window, akabva asvipa, but ndakatoona kutoti kwainge kuri kusvipa kwekundisvipa. Ainge ava kusatomboda kuramba aineni, akatonditi achiburuka kune kwandiri kuda kuenda. Ndikati, koinga wani wanga wati uri kuda kuona sisi vangu? Akabva ati next time. Ndakazoti ndava kuzama kumufonera apa ndainge ndatoudza sisi kuti ndiri kuuya nabamunini venyu, ainge achingodropa macalls angu. Ndo zvakaitikawo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvazvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with her in the comment section. Hey.